mukadzi unozvara ndobasa rako. Mukadzi uchaenda pasi pemurume wako, iye ndiishe wako. Ndimwana kutaura izvi. Ine kezi kuti baba kuenda kundomafambira magita, iwe uchazvara, unenge uchizvara. Mwari apedza nemukadzi amutsanangura zvinhu izvi ndozvakapiwa. Number 1 uchazvara. Number 2, enda pasi pemurume wako. In our society, whether it's in Bible or it's in secular world, there are specific things that needs a woman kuti zviitwe, whether in corporate or it's in the Bible. Eve was not even kuti auya mai obva atangogadzira wake munda. The moment takaona mukadzi akada kutanga kufidha murume mugarden, we are all in problems, even up to this day. Why giving yourself and giving your wife such temptations when she can have banana temptation apa muvhangeri kuenda kubasa temptation, takaenda kuchikoro university kumaitogara mese pakambaza banana temptation inenge ichiitika. Iwo ndiwe. Let's take statistics, states dzepa university. Unganditaurire nhasi pamberi pekamera waneswa katera university inzvimbo yakanaka, hakuna zvinomboitwa. Zviriko pabasigo. Vanhu vakaanza kuseka kune mabasa eri mazhinji. I hear you a lot mchiti vakadzi ngavasashande, vakadzi havafanira kunge vachipinda macorporates and stuff. Then I'm thinking, it was just me thinking kuti vanhu vanoita basa reunesi and they are so good at it, it's women. We talk about Florence Nightingale and how she introduced all those things. Vanhu vanoita basa rekuticha vana crash, ECD, grade 1, grade 2, it's women because they are so good in it. Vanhu vanoita basa rekubika sometimes, catering, kusona, kuita say, like even when men were going to war, women would go to factories to do some of those things. So my point is, why would you push an agenda equity? They shouldn't, when they have a role to play in an economy to function 100%. Waita zvakanaka, because ndaona kuti ukuda kuti tigadzise vanhu vanoita misquote what we preach. And there are people we are talking to because we are coming from a different direction. There are also two environments. Bible inoti une environment yenyika, ne environment iri spiritual. Mu environment iri nyika ukarwa dama iri unopa iri, and the environment iri spiritual ukarwa iri audzorere. Environment iri munyika kana padzoko environment iri munyika ukarwa dama iri aupe iri unopfumbata zvibhagera, you fight for your life. But environment iri spiritual ukarwa iri haupfumbate zvibhagera unopa rimwe dama ukarwa rimwe dama. Iko kunonzi kupusa kana uri muenvironment iri munyika kuti ungapa rimwe dama iwo ine zvibhagera. Why can't you fight for your life? It's a noble idea. Fight for your life. Usari wakamira, right? So zvimwe zvinhu zvatinoparidza zvinhu zvenyika ba, zvinhu zvinofana kugamuchirwa nevanhu vari spiritual. So what do? We are coming from a biblical a perspective, biblical teaching of what we find in the Bible. It's not for the whole world to accept. Ukuta zviworld war 2 dziri munyika, ukuta zvipatara. Wakambonzwa munhu akanzi naJesu enda kuchipatara uri munyika, saka ukauya nechipatara waya nenyika, ukauya necorporate waya nenyika kwandiri, ukauya nehondo waya nenyika. I don't debate nyika because munyika mune vanhu varimo nezvavanonzi waiti. Handiti mapurisa vanhu vari munyika vane maruza avo munyika imomo. Hatomboende tichitanga kuti tikanonzi topadza mapurisa tanga kuti vaudza kuti apa pachivamasa pagadzisa so vane code of conduct yavo nemaemployer tawanhu, we don't care, we go and preach principle. Saka now zvinhu zvatinoparidza izvi tinoparidzira vanhu wakatenda muna Jesu nevanhu varida kumutera kuti right, kana wauya
kuna Jesu. Provider murume, helper mukadzi. Zvatoparidza. Murume ndiye provider. Izvi hazvisi kuti adzishii, saka muchibva matora izvozvo, saka muti chii mapurisa hatine nazvezvi. Ndizvo kubasa kwavo munyika imomo. Toda kuti vazive. Murume ndiye. And in Bible, because in Bible you have Lydia. I think she was a dealer of purple clothes, something like that. Then you have Deborah, then you have Ruth. She was working in the field. Then you have Priscilla, who was a tent maker with her husband. Like we have all these examples of women who are working. Kachimira tauritaura zvatiri kuparidza. Murume midwives. Midwives. Jesu akabvunzwa question yedivorce paMatthew 19 akati ndizvozvo, but zvakanga zvisina kudaro pakutanga. Ndobva ati pakutanga muna kurava here kuti akavasika murume nemukadzi. Ndisa kuti zvina mukutaura zvokuti vanhu vakazodivorcewa naMozisi, ndizvozvo, but in the beginning makanoverenga kutanga handiyo yanga iri pfungwa yaMwari. Pane zvinhu zvakaitwa newanhu, but zvanga zvisina kunge zvakaalava naMwari pakutanga. Auwenza hanzi macircumstances ekuti tinoona mainstant, but zvinhu zvanaa kutaura zvekuti ukaonzwa kuti David akapinda akadya chingwa mutemberi, hauti ndo zvinofanira kuitwa. Misi kanzwa yaitwa. Ukanzwa kuti hanzi pane mukadzi yakaita zvakati, hazvireve kuti ndo zvaakufanira kuitwa. Tiri kuona in some instance Vangeli mira. Wamaita kuti aite midwives. Sekudaiwo kuti mukadzi tikamuona achienda kubasa, murume achisara akarara mumba. Ndinoda kutokutaura kune nyaya dzekuti wakadzi vanopinda kunoshanda kubasa, murume otosara akarara mumba. Aiwa maextreme ndezvekushaya. But dai rainyorwa bhuku zvaitodzi mainhingi zvino wakabuda wakaenda, baba wakasara vari mumba. Kana zvakuverenga negeneration that comes, makuda kuzvisa. Ndokati kuti pane principle nemacircumstances that we find. Principle yatiri kuona iri kusetwa naMwari pari kutanga zvinhu. Murume ndiye ari kupiwa naMwari munda kuti ashande. Inonzi ultimate responsibility to work. Akanzi till the garden and work. Ndobva itira mubatsiri paipa basa rake, kuti murume anofanira kuva nebasa rake raanoita. Orora mukadzi achamubatsira pabasa rake, kuti kana ane mukadzi ada kushanda achashanda pabasa remurume wake, pazvinhu zvavanoita sefamily. Number one, that's the first point. Second point, panouya macases, saka hatina kuramidza mukadzi kushanda, but tamuudza pekushandira. Shanda nemurume wako. Iwe lekunda umutipire mukadzi wako kuti ndiswere naye. Iwe unosara unenge uchiitei pandoga ndine mukadzi wako? Ane vision. Uri unenge uri kupi? Ine ndichipeswa vision yangu. Usataura zvecareer. Iwe unenge uri kupi? Sei mukadzi wako wangu minzwa kana ndiri kutaura kana. Saka wabuda mubhaibheri, uri munhu womunyika. Kana uri munhu mubhaibheri, mukadzi mubatsiri wako. Sei iwe uri kuisa mukadzi wako kuna vamwe varume asingabatsirane newe pazvinhu zvako zvaunoita iwewe? Hati munhu ndiye wako akazokubatsira, ndiwe uda iwe paka uri kunzwa gepi kuti ndiri kuda kuona mukadzi uyu nechikoro chake kuti kana auya muupenyu hwangu ndisaka bhaibheri kuti awana mukadzi anhongwe, you search munhu ari suitable helper. Hausuda mukadzi anoenda kunoshanda kuti akupe mari, because iwe mari uri kutoitsvaga even uri one. Pamupacha isinye mari. Zvinhu zvausiri kugona kuita, saka iwe uri kurora mukadzi uchinzi ngaaende kubasa kuti azouya andibatsire sadza. No, haisiye mari. Alright, munhu kana ane vision yake or like ndataura nyaya yaFlorence. Izwa leko. Ore ane dream, haisi vision. Dream. Kana mubhaibheri vari kurota vakadzi ndozvavadzidziswa, havabvumidzwe nebhaibheri. Usati kugadzisa mindset yavo. Ane vision haasi mukadzi. Pavision ndapanzwa. Ndati dream. Kuti inzwa mukadzi anouya pazviroto zvako ivo, okumutsa pazviroto, bozomubatsira kuti chimuka wakawo chirota stereki, ndauya.
okubatsira pane zvaunga uchirota kuti that dream becomes true. Because mubatsiri wako zvaunga usingaoni zvaunga uchirota akuti kwapo wakarota ichi aone kuti ichi ndochinoya. Mukadzi akauya nepinzwa, mukadzi akauya nevision yake kana dream yake anokonzesa division. D from 2 vision. Kuti paita 2 paita vision iyoyo. Aka ndozvandiri kuti saka ari model ndatomudira kuti anomodela saka remachinda manje kudhila newe muna nemindset yakadaro. Aiwa, all right. No, the reason why I'm asking allow me to ask this, because when Moses is born, there were midwives that were working, the Hebrew midwives, which means it was a profession to be a midwife, to help. No, Amurabe, because madoti varume vaite mamidwives kaleko even vanhu vandandada kuenda nepoint 2 point 1 ndakubatsira zvakanaka kuti murume ane land yake yaari kuita tiru, then he needs a helper pazvinhu zvaari kuita. Land very clear. Mira, Adam was given specifically Eve kuti amubatsire pazvinhu zvaari kuita. Eve was not given kuti auya maobva atangogadzira wake munda. The moment takaona mukadzi akada kutanga kufidha murume mugarden, we are all in problems even up to this day. Number 2, when the cases were given, God specified what is going to be happening in a sinful world. Mukadzi unozvara ndo basa rako. Mukadzi uchaenda pasi pemurume wako, iye ndiishe wako. Ndimwara kutaura izvi ine case kuti baba kuenda kundomafambira magita iwe uchazvara, unenge uchizvara. Mwari apedza nemukadzi amutsanangura zvinhu izvi ndozvakapiwa. Number 1 uchazvara, number 2 enda pasi pemurume wako, ndiye ishe wako. Ndimwari akudaro anopa instruction mukadzi. Sorry, ndobva aenda kumurume ndobvati iwewe wateerera inzwi remukadzi wako ukadya muti wandakakurayira iwewe kuti usadya, saka nyika yatukwa nemhosva yako. Saka zvandakuita kubva nhasi shena mberi unodya zvibereko zvenyika iyi kubva paziya rechiso chako kusvikira uchidzokera kufa. Ndimwari iwewe ndiwo uchange uchishanda because wanga uchiteerera mukadzi. Saka pane chimene ndokupa ndekuti you are going to till the land uchi neziya blessing ndaisa muziya, kana ziya rikasabuda hauchi. So the instruction was not given to woman. Mukadzi akaudzwa kuzvara kwako kune marwadzo, iwewe uyu ndiye ishe wako. Uyu akanzi ndiwo wakufidha uyu anozvara, ndiwo wakufidha uyu wanotungamirira. Saka who was instructed to go and work? The men. And out or up this day, women kana vazogara pasi nevakadzi they don't want to work. Yeah, exactly. They don't. Vakadzi kungoti hapana yekutamba nekakuti nda kutofane nzara panapa, baba havasi kufamba nezvatoda kutiti. Vakadzi vanoda kutoswera pazvinhu zvevarume wavo. Ndosaka uchizoona kazhinji kacho vanenge vazoswera vaine varume avo kakawanda kacho, kwete kashoma, kakawanda kacho vakadzi vanodzamara vaentangled nevarume avo. Ndidzo dzamara dzanyaya dzeinfidelity. Kakawanda kashoma kacho ndokane vakadzi vanokunda muedzo wacho, because vakadzi vanoda kutoona murume anoshanda. Okay, I want you to address this in Vangeli, because I feel like Muru generalizes in our society, whether it's in Bible or it's in secular world. There are specific things that needs a woman could see it with, whether in corporates or it's in the Bible. And I started as midwives and because the world did fallen, but those things they need a woman could see it with. So where is the woman going to come from? Kana munhu wese aresta kubasa kwemurume wake. Zvanotaura varume vainzwa zvezvitutaura tiri kuti iwe wanditi chivhura kazvipatara kaleko. Handisweri ndiri kuchipatara ndikachivhura vhesi ndakuimploya vanhu. Vhura chipatara kauise mukadzi wako pachipatara chosho chako iwo.
but kuchangouya futi anenge ane mamanager nemachiya anenge achishanda nawo asi rinini mamanager apa iwe unenge uri kupi ndenda vaemployer CEO aswera ashanda kapa unenge uchitei ndenda kutofocusa neimwe business ndavhurira iye ndopari kuita dambudziko ka leko andoona iwe uda kupinda ndozvandoda kuti uona how difficult this is iwe uchirega vamwe vakadzi handive christian man chirega vamwe vakadzi vaukutaura vari munyika vachiita mabasa auri kutaura, then you live according to Christian standard. Iwe une zvinhu zviri pachena zvawapiwa. Hatina kuti nyika yese leko ngaiite zvinhu izvi. Gospel uri kufanira kupreachwa to everyone. Katika nyika haitende. Jesu chaiye mwanakomana waMwari akasiya chechi ine vanhu Jesu mwana waMwari chaiye akasiya chechi ine vanhu 128. Vhesi imweni kuti paakati idyai nyama yangu neropa hanzi vanhu vazhinji vakatane mweya wetsvina vakataka kumusiya, even vadzidzi vake vakada kuenda akati nemiwo maoda kundisiya here. Jesu vadzidzi vake vakati mufunga kumusiya kuti muchindo zvinhu zvaari kutaura izvi, akati nyika haitende zvandinotaura, kuvanhu hazvibviri asi kuna baba zvinobvira. Pane zvinhu zvatiri kutotaura isusu because imi mupfungwa dzenyu makaita deviate from the idea of God. Nyika iri muconfusion today liko yatisingagona kugadzirisa up till the end of time because you don't want to listen. Zvekutaura naMwari, Mwari ari kuti zvinhu zvandiri kukupa izvi zvinorwisa maproblems ami now. Iwe wakuti kuzvipatara wadii kuti kana tikadaro kunoita kuti chinoita tiende kuzvipatara leko, we don't live a healthful life. Vanhu vanorwara hauzivi here kuti iwe pane nguva yakararama wadhara vagofa asingazivi chipatara. It's not mandatory vanofanira chipatara. Hauzivi here kuti vanhu vaizvarisana mudzimba vasina kuenda kuchipatara. Hauzivi here kuti munhu aizvarisirwa pamba chaipari, vanhu vanga vatori neskill yekuti unozvarisirwa pamba, otozvarwa mwana otozvarwa otochengetwa okura asina kuenda kuchipatara. You don't know that. Unganditaura zvinhu zvakava zvikagadzirwa zvikamonetizwa kuti vanhu vaite mari vakaita sei woti kune vanhu vanofanira kuenda iko. Hauzivi here kuti even kuchipurisa kwakusika employ vakadzi inotsvaka history yechipurisa even after war. Hauzivi here kuti kuhondo chaiko vakadzi vanga vasingaendi. Saka talking kuti hanzi nyika yachinja yadii, we don't want to debate zvagadzira zvinhu bo zvakuda mari vagadzira hanzi zvakuita zve-equal rights human rights, zvinhu zvaakuitwa neone wachibva. And now what do we see? We see more problems in this world. The moment they kuti kune vanhu vari equal, if two people are total equal, you know what, one of them is not necessary. Kana iwo leko saka motoziva kuti kuheadquarters yemachechi kwenyanga kushanda vakadzi leko aiwa leko ndiri kuenda ikoko. Mabhuku ese aiprintwa nanauyu hakuna vakadzi vanoshanda makambani aya. Leko handidebate principle necircumstance zvauda kutaura kuda kuti saka uri kuti here kana munhu asiri mhandara aroorwe. Aiwa ndikutaura kuti something that you are actually encouraging. Leko ndikaparidza kuti mhandara ndo inoroorwa ndozviri biblical, iwe ubva wanditi saka muri kureva kuti kana munhu asiri mhandara acharoorwa. Aiwa ini ndingotaura ndataura I can't be accused of what do you mean circumstances ekuti kune munhu akarepa pochata kunditi ko munhu anga akarepwa anoitawo sebhozi haisi mhosva yake akarepwa ari mudiki. No. Everyone must get married. Everyone leko must work, whether mukadzi kana murume. Atamboramidza kushanda izvo vhangeri asitomboramidza vanhu kushanda mukadzi. But inzwa zvatiri kutaura, tiri kuti mukadzi ngaashande kupi pabasa remurume wake. That's the first stage. Kana murume wacho asingazivi kuti mukadzi angamushandisa sei, ngaachimutuma kuzvipatara kwakutaureko, anoswera nawo varume ikoko kwauri kuti mamaneja oita munamato asaramba make kuti Mwari mukadzi wandinotuma unoswera nawo varume uku chiita kuti varume vari ikoko wasaita mweya waAbhimeleki wokutora vakadzi wamwa. Mwari wokurwira bhozi, Mwari akasakurwira Abhimeleki anototora mukadzi
Why giving yourself and giving your wife such temptations when she can have banana temptation apa muvhangeri kuenda kubasa temptation takaenda kuchikoro university kumaitogara mese pakambaza banana temptation inenge ichiitika yakalekwa iwo ndiwe. Let's take statistics states dzepauniversity. Unganditaurire nhasi pamberi pekamera waneswa wakatera university inzvimbo yakanaka, hakuna zvinomboitwa. zviriko Vanhu vakaanza kuseka kune mabasa eri mazhinji asingagona kukurumbidza panapa anoitwa mauniversity uita kuti mauniversity umu takatiriwa kandiwo anga uri munhu kuamplify the minority vanhu vakawanda vanotobva kwenge vari uri munhu waMwari. Saka Mwari akakubatsira kusurvivor in dark places. Those are dark places. Zvinhu zvinoitwa kuya ngatiti vanoenda paya vanotesta vachipa statistics ekuti mune mukondombera muyamya wana vanoparira mukondo zvinoitwa zvezvi. It's public, zvapublishwa mune ma-unwanted pregnancy, mune ma-abortion anoitwa muyamya. then chii toregeredza kuti vana vedu vasaenda kumauniversity here because of ndakutaurira ini ndikati chauda kuti ndichauri kudzidza today, people are being surviving, ma-institutions are monetized asiko. We must go back to basics. Chiri kunzi chikoro today itsumo madimikira. Zvinhu tsumo nemadimikira zvakaitwa nevanhu vasina kudzidza. Charovedzera gudo rakakwira mwaura pasviba. Chinokura chinokotama musoro gudo chava chinokoro. Zvinhu zvakataurwa nevanhu vasingaendi kuchikoro. Vanhu vasina kudzidza vaidzidza zvinhu nokuona. Gudo iro rakwira mwaura pasviba zvaunzi tsumo. Vanhu vari kudzidza zvinhu zvaingodzidzwa nevanhu vasina kufunda. Today chiri kunzi Great Zimbabwe, tisikudzidza kuti Great Zimbabwe chii. He was built without mortar. Zvinhu zvakagadzirwa nevanhu vasina kuchikoro, vasina kuverenga bhuku, because vakanga vaine super intelligence, vakanga vaine certain wisdom. They were crafters vasina kuverenga bhuku. They were melters, they were smith vasina kuverenga bhuku. Vaita hunting and gathering iri proper, vaigadzira ma-communities, vakanga vaine mombe, vaine mbudzi. They had a life. We read also of many things. Mathematics discovered nevanhu vasina kuenda muklasi. Saka ndoda kuti iwo understand kuti zvinhu zvawakutaura nhasi uchitanzi it's a monetized world. A monetized world brings more confusion to what we are doing. And we are saying, hey man, look, ndakakona ndichiona mbuya nasekuru wakachembedzana muma-communities vamo, vanhu vairespecta vakadzi wevanhu, vanhu vaipfimba nevematongo, vangu ine hunhu. Uchiona washanda pamunda wavo, woenda kunotengesa zvinhu zvavo GMB, murume nemukadzi, wopinda muna Teachers Furnitures, wonotenga furniture yavo yoiswa mabhazi, vouya vachivaka musha vari two, vachichembedzana pafamily business vari two. Tavaona vachifamba kusvika vakura, even kuparadzana kwacho kwainisa because vaiswera wese. Havana kumbera vakata skanda umbuya nasekuru mushawo, because vakanga vachiita zvinhu semhuri. Ma-structures yakanga ariko ende they were tight families, even wana were so blended. Taiziva kuti tikuenda waibvaona kuti tiri kuita chinhu chedu chepamba chemhuri. Zvinhu zvaitwa zvese in wanga usingagona kutamba chericho kunext door, because basa racho rekuita pamba ivapo waizviita within the family confinement. Now izvozvizvi unobva panapa unoswerana naleko wasingazivi vakabva kubhikitawo kumba kwavanotenda un'anga. Ndiye munhu anongoenda pabasa achiti kana ukabuda ukaenda ari pasi petebho yako kubasa ikoko anenge achiisa midzi achiombera zita rako kuti ukasire kudzingwa atore position yako. But in these families wanga usina pressure kuti ndianoda kuroya bhozi, wanga uri sisi, wanga uri mukoma, wanga uri oneka mfundisi. Zvinhu zvamutaura zvinonetsa bhozi kudhara kwamusina maguta. I think we just go back kune nyaya takambotaura nyaya dzehapo muchiti vanhu ngavabude mumaguta, vanhu ngava Mwari akavakira munhu guta. Ndovhangeri rangu ndikuti go back to basics. Zvinhu zvakapiwa naMwari tanga iwe leko uri koma nomutauni ungazvichirungu uri kunakirwa nezim celebs, uchinakirwa ntunyaya uchikana kuti uonewa uchinakirwa uchifada ndiaranda kuramba ndiaranda kupinda mu. Ndiri kuti
Let's be honest here, my brother. If you want to help people, because what you want to do, we want to bring things with salvation. And this is what Vakadzi vasashandi. Ndakupa maenvirons mairi bata because ndinotaka kuona nemafeminist aita nziyada kuopresa vakadzi. Madzimai edu even mudzimba umo anoshanda. Ndakutokutaura basa riri pamba lego. Ndisaka chito haya anonzi mahousemates. Mahousemates pamwe kuti haya kana 2. Ndito ne 2 vaya vanenge vari pamba tobva taita futi vamwe vanouya as part timers. Because misha yatinayo yakakura. Yadhi ida kugadzirwa, magadheni anoda kutariswa, and anenge ari overseer pamba ipapo ndimai. Kusuka ndiro ibasa iri rinotobhadharirwa munhu. Saka unochiti hapana basa pamba muri kuti chii, patone basa vana, even kukudza vana chaivo, upbringing yevana, kurera munhu kuti akure. Handi maticha ari kubhadharwa, anobhadharwa chikuswera nemwana ipika. Tinotobhadhara maticha. Mukadzi anenge atori pamba akachenjera achidzidzisa vana kutaura mutauro, hanzi akutaura akuti dedhi, ndiani ndodaro, ndiani swera aina dedhi, mama, baba. Mukadzi wako anenge achidaro, why can't we pay them? Dedhi, mama, baba. Ona dedhi achinzi vane zvipo ati appreciate mabasa tosvika chitodo iwe unoswera pamba aunoziva unongochita panapa totuka wakadzi wayo kusvika wakadzi wakufunga kuti we are inferior here, tofanira kubva pamba pano ndounoswera ndichiita something. Andozvona mukadzi akoti hapana basa randiri kuita pamba, kana ndikatsvaira yadha ndira kuita basa, kana ndikanga ndirimba ndikanga ndichiwacha hembe dzangu anondiwachira even nebhurukwa remukati achigeza. Mukadzi wako ibasa riri nyore, iwe chaiwe unongosingagona kutowacha bhurukwa iroro, mukadzi wokuwachira. We should learn to appreciate. Saka varume ndowatokodzera kuti wakadzika wasa accept evangeli because many become also abusive in the process, and women also feels kuti ndofana kuita tuntu wako. No, I think the point that you don't get in Evangelion Equity, I think women don't want to work as a necessity, but they want to do it as a choice. For example, to carry the whole burden of a family, I don't think they would like that. So the mom chit vanodera kushanda, avadi kushanda zvezvekuti hapana choice. That's why when you see my single mothers vachizo fight so hard, because it's difficult for them to carry the weight of the family. But as a choice, kana anofarira zvekupresenta patv ari kungozviita not because pari kufanira kubuda mari inozouya ichisupporta family and stuff. Ari kuzviita because it's a passion. They like to do those things. matv etu kugadzira wani Evangelist Marufu chano yeTV ka mazuva iPhone ane chinde kana kutoswera chita maseries. Musatake example yangu kani torai principle yese ndayo murida kuita vanhu vemadebate nai. Why do we have hatitoda vakadzi vanoda kuva rebellious in the process? Hatitoda kupiwa also maexamples anoita kuti zvive technical. We are not being technical here. We are just saying things that are simple. Also zvinorerutsira zviri nyore kuti mukadzi anetsere murume wake kuti ndoda chakati pano kuti aswera achinetsera murume kuti hamuna kundipa mari yangu, ndakashanda apa, ndakadai. Ari kuitira izvozvo indiripo. Ibasa rangu ka rekuona kuti ndamupa zvinhu zvaari kuda, ndokona kunge risina zvakakwana, but ibasa rangu rekumusha kuti ndazama. Iye also appreciate effort achiramba achidikurudzira kuti you are trying my husband, ndinozviona zvauri kuita, go and find more. Indoenda nonotimba pasi iye ondizvarira vana, ondirerera vana, ondichengetera musha. Ibasa hombe. Kana achida kuenda kubasa neni osumuka neni, topinda mangwana tombonosakura ndima yacho tese tiri 2 tichiseka tichitamba tiri tese. And ndakutaura, when you have a society like but one hazvichagone because this is a corporate world. Things have been monetized. Not just corporate. The world is evolving. Kana zvandutaura kasaka ona mukutaura ndiyo yatiri kudhila nayo kalero. They must be so tiri kushandisa StreamYard. Muzoti StreamYard yatiri kushandisa inogona kunge yakatoprogramwa nemukadzi. Hazvina kana dambudziko leko, ndikuti akaita akatibatsira, but they must be voice inoramba ichitaura vanhu kuti yakagadzirwa nemukadzi hazviri ndo zvaifanira kunge zvakaita society. Zvinhu zvako tolerance takuita,
marights ako whatever. Ivo tikatotaura tokonotodzi wana vari abusive, wana vari vakadzi hatinambodaro. We love our women, we want them to be safe. Anogona kugadzira stimulate atori pamba aine vana harambidzwe. Chatiri kuramidza kuya kuzoswera newe lego agadzira stimulate, iwo ndiotanga kuti haindi wakapenga pepe. Murungu Tiri mutu wake wacho tichadataura naye asati andiradza stimulate anotanga aradza iwewe. Makirita ainawo ari maara ndindaifana kuti abva kubasa kana bvakupe anga ari pamba ondiradza kuti hora chinhu chandainventa ichi, ondiradza toti you can now give this to the world. Unoziva kuti wifi chaiche nebluetooth nzo zvakaivhindwa nemukadzi akagona, akatanga kuradza murume wake kuti akatanga kufamba nelego akatanga lego. Ndopane lego, we need to understand these are very very important discussions that also need maybe proper channels. Saka number one ndakubatsira handisi kuti vakadzi ngavasashande. Ndakuudza kuti vakadzi vakutaura zvipatara zvaimbova pamba izvi vanhu vachitozviita in a family setup. Zvakuti hanzi yechichichi society yakanga ine nzira yayo. Saka vanhu havachadye zviri healthy, saka takuswera muzvipatara. Saka totoda more women muzvipatara kuti vatibatsire. But vanhu nguva yavaidya zviri healthy, it was very rare kuona munhu maclinics. Mamusina clinics mumareserve home. Ndisakuona mareserve home mamune clinic pano napa kumamishawo pano, because zvazviri rare kuti vanhu varware. Vanhu vaiziva zvokudya tsombori chii, saka vanga vasingarwari zvingada chipatara. But now mafuta azara chii, vanhu vakutofana kuvakirwa more zvipatara. It shows also the world is drifting down. And we are going to have more cases that even Vangeri ratutaura today sezamara risataurike. But we need to tell you kuti rigare muma medium kuitira a generation that comes it will listen kune zvatiri kutaura today and try also to fight them. But hatichadzokere kumashure leko, hakusina zvakadaro. Tatobva tafana kutaura Vangeri trousers. Manage what we have. Mukadzi afana kupfeka trousers now. Asi leko, it's like nonsense. Leko. Ndingave kana munyika mauri izvozvizvi ndotaka kuti vakadzi vasapfeke matrousers. Idzati iwo zvinomeka sense. Unosungwa kasikadileko, but kuti zvini kwatiri kuenda nditi kune dzimwe nyika ukainotaura kuti ngochane asi munhu unosungwa but leko kazviri kuti zviri right ka. Saka we've normalized zvinhu zviri wrong ka. Uya kuti hanzi totanga kudhibheta kuti muri kuona sei kuti mumwe murume wana anogona kunyenga mumwe murume, muri kurambira izvozvo. Ingwana wana nhingi wakanyenga nezuro wani wakatochata. Aiwa wakanyenga nezuro wakachata asizvo padiko. Zviro ndo zvatiri ngotaura asiri zvokuti vakadzi vakudai hatisi kuramba zvakuitwa. Kuno kuZimbabwe togona kuchitaura because also even society iri patriarchal. Ukaenda kumareserve, ukaenda kumareserve, kumachief, masabhuku warume. And most of them uzvizvaura kuti nevakadzi chibati ushe hunonetsa kupa vakadzi because society yakadaro. Saka even chine kaadvantage kako because because Zimbabwe is a Christian country. Saka vanhu vazhinji vanoerenga bhaibheri mumamishawo and vanhu vazhinji vakaparidzirwa vakatenda shoko. Saka vakatora that Christian faith vakaramba vachiblenda because vanotaura even machief edu Mwari munhu anogara pachigaro, pane munhu wechirume ari pachigaro. Vanoda munhu mukadzi, vakadzi vakatandara vari pasi, vanopiwa nzvimbo dzavo. Even ukarwa trouser ukaenda naro kumamishawo machiu kana pamberi pasabhuku unopfekedzwa zambia